madikani tino urombo tamboita setakamina nai asi zvinongowanikawo munoziva kana tichishandisa magetsi nezvinhu zvakasiyana siyana dzimwe nguva tinombokamina asi regai ndirambe nichingotenda dande mutande zvakanyanya nokuti ndo inotipa masaisai ekuti tigone kunge tichitandadzana tiri mumasaisai imomo tikataura nemutauro wevatorwa tinoti my Chisamba show is powered nedande mutande ndiyo inotipa simba ndiyo inotisimudza. Tiri kuenda panyaya yedu yatakagara takakuudzai kuti tiri kutarisa rudo rwechokwadi kuti nderwupi. Tiri mumwedzi uya werudo February. Kukadzi vanhu vese vanenge vachingofunga kuti zvakadai musi wa14 vanhu vakanga vachipanana zvipo vachiita sei, asi isi tiri kubvunza kuti rudo rwechokwadi nderwupi. Uongororo netsvakiridza inoratidza kuti anotanga nerudo ndiwe. Rudo chinhu chinotopakurwa. Kana chisiri mauri haugone kupa mumwe munhu. Zvinongoita sekupakura. Ukatora poto isina chinhu hapana chaunogona kupakurira vamwe vanhu. Saka iwewe sedunga munhu, iwewe mbune, ndiwe unofanira kunge uchizvida, uine rudo, uine self love. Kana tichitaura kuzvida, hatisi kureva kutsvinya, hatisi kureva kuzvitutumadza, hatisi kureva kutarisira vamwe vanhu pasi. Tiri kureva rudo rwakanaka rwaunozvipa iwewe. Kana iwewe warwana zvino, wazviwanira rudo irworwo, unogona kuzopakurira vamwe, kumhuri, kumudikani, kuvamwe vaunoshanda navo, kukereke kwenyu, kunharaunda nekunyika kwese ikoko. Rudo rwechokwadi nderwupi? Unoona munhu pachezvake, tati rukuru runobva pamunhu. Unoona munhu achiti nhasi ndine hasha chaizvo. Tiringonzwa hasha, asi hapana mbondituka. Uyo munhu atadza kutamba naye, ndatadza kutamba ndega. Dunga munhu watadza kuruwana. Umwe unonzwa chinzi ndiringonzwa kuboekana. Ukangoona nyaya yacho yakadaro, ibva waziva kuti rudo rwasunama mukati umu, rudo rwatapudzika. Kana tiine rudo rwechokwadi, tunorupa kune vamwe. Tinoziva kuti zvikuru kana tikangotaura nyaya yerudo, vanhu vanofunga murume nemukadzi, vanofunga musikana nemukomana, asi rudo rune mhando dzakasiyana siyana. Kumhuri dzedu tiri kudanana here? Kuvavakidzani vedu tiri kupanana rudo here? Kumakereke kwedu tiri kupanana rudo here? Kuvanhu vakasiyana siyana tiri kurakidzana rudo here? Nekuti kana tiri murudo rwechokwadi hatinyengedzani. Vanhu vakawanda varongonyengera. Sezuva iroro guru ratiri kutaura remusi wa14, takaona vanhu vachimhanya vaine zvipo vaine chi, asi vamwe uongororo netsvakiridzo yakazorakidza kuti munhu mumwe chete anotumira vasikana 5 zvipo zvakafanana, kana kuti musikana mumwe chete anotumira vakomana 2 3. Harusisiri rudo. Rudo rwechokwadi rudo runoperera. Rudo irworwo runonetsa kunyatsoruwana, nokuti ndosaka muchinzwa vechitendero vachiti runotoda kukumbira mumunyengetero. Rudo runotoda kunamatirwa, nekuti kuti ude mumwe munhu sezvaunofanira kuzvida iwewe, dzimwe nguva zvinonetsa. Asi ndo zvatinotarisirwa kuti tiite. Kana vanhu vari murume nemukadzi, hazvisi zvekuti ndinokuda usingadiwe. Inoita senzira mbiri dzinofambidzana, mutengano wegudo, kuti uyu ari kundida neniwo ndiri kumbataura kuti rudo runopakurirana. Saka nguva zhinji vamwe vanoita rudo rwekutenga. Rudo rwokutenga haruna mabasa. Rudo rwokunyepera haruna mabasa. Nekuti vamwe vacho unenge uchiti ukaendesa kachipo wafarirwa, ukaendesa kamari wafarirwa, ukauya wakabata chimwe chinhu wafarirwa. Irworwo harisi rudo. Rudo rwatiri kutaura pano, rudo rwekuti kunyange pasina chamuri kudya. Rudo rwekuti, nokuti kune vamwe wekuti kana ngatimbotorai vanodanana, kuti zvikanzi ngatimboendai kunoshanya kana kuti timbofamba, munhu anotanga abvunza kuti todyei, tinonwei, tinofamba nei. Hazvinei nerudo zvese izvozvo. Hazvinei nerudo, asi zvingavakidzire hazvo rudo, asi hazvinei nerudo. Munogona kunoita rudo rwenyu, munogona kuwadzana pasina chamambodya, pasina chamambonwa, asi kana muine mufaro werudo, zvinokusumudzirai, zvinokuitirai zvakanaka. Vabereki, vana vedu tiri kuvada here nerudo runokodzera?
kana kuti kune rumwe rudo runokanganisa vana kukura, rudo ruya rwekunzi vana vakasvaidzwa kana kuti they are spoiled. Irorwo harusisiri rudo rwechokwadi, nekuti mwana akangoti henze mupei, akangoti chino mupei, mutakurei, muite, kune rudo rwakaoma. Kwete rwekuti mwana anganzi apondwa kana kuti aitwa sei, asi mwana ngaamboziva kuti dzimwe nguva vabereki vanoshaya. Ngaazive, kunyange vakuru, nzwisisa kuti dzimwe nguva mhinduro inoya ichiti kwete, dzimwe nguva mhinduro inoya ichiti hapana, dzimwe nguva mhinduro inoya ichiti chimbomira, dzimwe nguva mhinduro inogona kuya kuti tiri kuedza kana kuti tichaedza kana kuti tinozoona. Zvese izvozvo zviri mukati merudo, nekuti zvinobvisa vanhu parudo. Rudo harudi zvekungoti chero zvangu zvaita, harudi chindini. Kana tiri murudo hatina kana mutauro unonzi chero zvangu zvaita, nekuti kana zvako zvaita kozvevamwe, iro rudo tichiti nderwekupakurirana. Kana zvako zvaita, uchingogara wakazvipfimbika here? Vana vanofanira kuziva mhando dzakasiyana-siyana neupenyu. Kana tichida vana vedu, ndamboenda kuvabereki nokuti ndiri muberekiwo, kana tamboenda kuvana vedu uku, ngativape rudo rwekuti rudo rwatiri kuvapa iri, mangwana tikafuma tisisipo, vanoenderera mberi here kana kuti ndipo pazvinoperera. Ngatipei vana hwaro hwekuti kana tichivada vanogona kutanga upenyu wega, vanogona kuita zvinhu vega, nekuti vamwe vanaka vakasvaidzwa kana kuti vakajaidzwa, tinovajaidza zvekuti anosvika pekuti haazive kuti anogona kushayiwa, haazive kuti kune vamwe vanodini. Sezvatinongoita mazuva ese, shamwari dzedu tinodzimhoresana nadzo pano tichitaura nadzo. Regai ndione, pane ari kutaura pano anonzi try more remedy garepi. Makasimba here Mike Samba, ndinotenda nedzidziso dzamunotipa, neniwo ndinotenda. Faith Gotora wakadii yako, Arthur Kanyera wakadii yako, Thenzia Nyirenda wakadii yako. Hi mam, ndinotenda mwanangu. Precious Shangwa, Fadzi Tamanikwa, uyai mama vari kudzidzisa mashoko makukutu, vadaidzei ngavauye. Ana Precious tinokutendai, tinogara tichikuonai muchitandadzana nesu. Saka tiri kutaura kuti rudo rwaunopiwa nemurume wako, rudo here rwekuti kana baba vakanzi vaenda kunoshanda kune imwe nzvimbo, pamba pangaenderere mberi kwevhiki dzavanenge vasipo, kana zvikanzi mai havapo, unhu hunoenderera mberi here zviri kuitika pamba. Saka tiri kuti kana tiri murudo rwechokwadi, tiri kudzidzisana upenyu, kuti munhu wese achafa nenguva yake, munhu wese achafara nenguva yake, munhu wese achawana nenguva yake, munhu wese achawana zvinofadza nezvinosuwisa mukati meupenyu hwake. Rudo rwechokwadi kugadzirira rwendo rweupenyu, kugadzirira rwendo rweupenyu. Mune zvakawanda zvinoitika chaizvo, asi zvese izvozvo zvakatenderedzwa nerudo, nekuti mumwe munhu akangoshaya chinhu atotsama. Mumwe anobva atopinda magumbezi kurwara, kuti aiwa nhasi handina kunwa putugadzike, handigoni kubva ndadai. Dzidzirai upenyu, itai upenyu. Vana vedu tiri kuuya kwamuri, muri kudzidza here rudo rwechokwadi kubva kuvabereki? Muri kudanana here pachezvenyu? Hanzvadzi nehanzvadzi muri kunzwanana here? Muri kupanana here rudo sevanhu vakazvarwa nevana vamwe chete? Ongororo netsakiridzo iri kurakidza kuti vamwe havatotaudzani, vamwe havatofambidzani kana mudzimba dzacho, asi chiri kunyatsonetsa chaicho chii? Chiri kunyatsorwadza chaicho chii? Mukatarisa mufunge, vanhu ivava hapana chavanembenge vakaitana, hameno zvinenge zvichifungwa. Saka isusu tiri kuti zvinobva mukati, kukanganisira munhu asina kukukanganisira. Rudo rwechokwadi runoonekwa nemabasa amunoita. Rudo rwechokwadi harunyepereke. Ndosaka muchiona kuti kana munhu akambonyepera kunge zvinhu zviri kufamba, kana rudo chairwo rwemukomana nemusikana vakambonyepera kuti vari kudanana, hapana kwazvinosvika. Kana tichiitirana mabasa mukati medzimhuri dzedu, mukati menharaunda dzedu, tiri kuita nemwoyo wese here? Nekuti kana munhu aine rudo rwechokwadi, haangoita chinhu kuti chero ndaita, chero ndaenda. Dzinogona kunge ari muchato,
munhu anongoti hazvizoita kuti ndisaende. Hazvina rudo kaizvi, hazvina rudo rwechokwadi. Vamwe vanoenda kunoverengwa chete kuti vanozongondoonawo kuti ndasvika, rungave rufu, vanozongondoonawo kuti ndasvika. Wasundwa here rudo rwechokwadi runosunda kuti enda kumuchato nevamwe, enda kunhamo nevamwe, enda kubasa nevamwe, enda munoshingaira nevamwe, nekuti runosunda rwega. Zvino kana uchinzwa usina rudo runombokusunda zvokuti handisi kumbozvi, vamwe vanongogara kuti ko zvakatonzi handisi kumbozvinzwa, ko zvakati handisi kumbozvigona. Ko zvino kana muti zvese musi kuzvigona, musi kuzvigona, mozoita seiko? Nekuti rudo ruri mukati menyu runofanira kuti rupakurwe, rubereke mapudzi. Tambotaura zvakare kuvana, vamwe vana vari kumaboarding schools uku, mati mambovaona vachienda kuzvikoro here? Handisi kuti vana ngavanyimwe zvinhu, tiri kubva tavada zvekuti kana nguva yekudzidza hana ari kungotarisa taki yake, anongoyovhura chiloka chake ari kutarisa, tomato sauce yangu irimo here, zvandakatenga zvirimo here, zvakazodini dini. Ngatizviitei nerudo, asi tichivapa mukana wekuti vaite mabasa. Kana ivo vana baba nana mai, ngatipananei mukana, rudo rwechokwadi harupopote. Kana tichitaurirana tinonzwa mitsauko, tine mazwi akasiyana siyana, tino kutukwa, tine kutsura, tine kuyambira, tine chenjedzo. Handiti? Saka nyatsoteerera kana uri murudo imomo kuti iyo ichenjedzo yandapiwa iyi. Uku kutsurwa kwandaitwa, nekuti handi kungotukwa kakwese kwese. Saka rudo rukuru nderwupi? Kune vamwe vanonzwa chinhu. Tombotora senhamo, munhu anonyatsonzwa unzi sekuru akafa kumushako, anonyarara zvake. Unotozonzwa kana nemunhu ari kumhiri kwemakungwa akukufonera kuti makanzwa here kuti kumusha ikuku kune nhamo? Ndakunzwa nevanhu vari kure kure. Ngatiitei rudo rwechokwadi. Uno mwedzi wechokwadi werudo. Ngatiitei rudo, asi kana rudo rwedu rwacho tisina kurupakura, harusi rudo. Regai tione dzimwe shamwari dzedu dziri kutandadzana nesi zvakare. Pano ndaona Emilia Mashaira, makadiya Amai Chisamba, ndinofara mwanangu, baba tanatswa soko. Tinotenda nemusoro wenyaya chokwadi, tinokutendaiwo nemi. Most relevant selected, so some comments may have been filtered out. Ndizvozvo chaizvo tiri kuona Sitobikile Gumbi, today I'm late. Hazvina mhosva kana yekure inosvitsa Sitobikile. Makadii Amai Chisamba, watching from South Africa. Wakadii zvako Arthur Kanyera ikoko kuSouth Africa. Tinokudai vana vedu, tinokushuvirai ikoko. Toziva kuti muri wenera, muri kusenza. Privilege mavakeni. Amai kusimba. Ndinofara zvangu makadii ikoko. Faith Gotora. Chokwadi ichocho ini ndinotombozviita kumuka ndakatosvotwa. Indava Faith. Ndozvandataura ukanzwa uchimuka, wakasvotwa, wakabhoikana, uine kahasha, pamwe wakangorukutika. Zviri kureva kuti watadza kutamba newe. Dunga munhu. Rudo rwechokwadi runotangira mauri. Chitubu, tsime rerudo ruri mauri. Kumwe kwese kwatakuenda tichitotsvaga uko, tinenge takatobata mudziyo wedu werudo, taisira baba, taisira vana, taisira shamwari, idzodzo dzichitipakurirana. Ndataura zvanambotaura zviya kuti mutengano wegudo, kunzwanana chaiko. Iye mazuva ano kuri kuitika zvinogara zvakadaro zvinototyisa. Vanhu vakangotsamwa, vanhu vanongopopotedzana, vanhu vari kupondana, vanhu vanongotukana. Rudo rwechokwadi rwabuda mumunhu. Asi rudo rwechokwadi irworwo tunogona kubatsira munhu kuti ave nerudo nekumuda. Ngatirege kana tada vatinofadzana navo chete, hatina chatadzidzisa. Ivo vaya ngativadzidzisei kuti kudanana kwakakosha, rudo rwakakosha, nekuti rudo runopa mazano. Kana usina zano rinobva kune vamwe vanhu, munhu wese azive zvinhu zvese zveseka, tinotopanana mazano. Sandogara nchitaura kuti tinopanana mazano, hatingakundwe nemakomo. Makomo anopanana mhute, iri gomo kana rine mhute, vadiki vangatadze kuti mhute chi mist. Inopanana mist, iri gomo rikaita mhute, iri ratoone mhute, iri ratoone mhute. Nekuti makomo ane rudo mukuvakidzana kwaakaita, mukugarisana kwaakaita ikoko. Hasha
kurwara, kutsamwa, kurwara. Nekuti kana muine rudo rwakawanda, hasha hadzina nzvimbo. Rudo runotora nzvimbo yakakura zvekuti tumwe twese uto tunoita kuti tikoniwe, tunoita kuti tupokane, hatuwani nzvimbo. Saka muchiona zvinzi ava akava zvavakanakira ka, vanongotsamwa nguva diki diki mufunge vakutofara pakare. Vakawanza rudo mukati mavo. Saka hamuna space, hamuna nzvimbo hombe. Kune vamwe wokuti akatsamwa muna January anobuda December achingotaura chete kuti vakambondidena musi wa2 vakazodii, musi wakati vakazodai. Isusu tiri kuti kana tiine rudo rwechokwadi, ngaruzaze diti, ngaruzaze hana yako, zvimwe zvidiki zvidiki zvese zvinenge zviri mukati mako izvozvo hazviwani nzvimbo zvakanyanya. Tiri vanhu tinombogumbuka, tiri vanhu tinomboita zvingatinetse mukati meupenyu, tinochema, tinogodoka, tinoita sei nekuti tiri vanhu. Asi kana takaputirana nerudo, kuputirana nerudo, kufadzana nerudo, saka mangwanani ano, manheru ano, masikati ano, kana nguvai, zvibvunze kuti rudo rwako rwaungati kurunzwa rwechokwadi warushandisa sei, warupakura sei. Poto yako iwe yerudo iri kumbopakurwa here? Kune vamwe vamunotoshama kuti iyo poto yavo yerudo yakambovhurwa, iyoyo yakangokwidibirwa. Regai timboenda pane dzimwe shamwari dzedu zvakare dziri kutandadzana nesu. Priscilla Makumanadzeka. Thank you mam, chidzidziso chakanaka, ndinokutenda mwanangu. Owen Jabu ari kupiko uyo, wakadiko mwanangu, makadii Chisamba, tiri kudzidza chokwadi, rambai makadaro. Mukaramba muchingondisunda, neniwo ndinosundana nemi. Advela Patau, mazviita Chisamba, ndinotenda. Dylan Petros Mlauzi, rudo rwechokwadi rinobva kuna Mwari. Amai rimwe ratova drama. Zvechokwadi, rudo rwechokwadi takatorupiwa, tinarwo kare, zvatakapiwa naMwari zvakazara mukati medumu, zvinongoda kupakurwa. Rwakabva kuna Mwari, hatina kurigadzira. Uri kutaura chokwadi, asi mukati medunga munhu rurimo rwacho, rudo rwacho, warupakura papi, uri kurushandisa papi. Munashe Bokosha, thanks mama nedzidziso, rambai makadaro. We love you. I love you too. Jabu Vore, makadii mama, munotisimudzira moyo yedu. Ndinozvitenda kana muchisimudzirika. Chero munosimuna anonze. Rega ndimboona zita rako zvakare. Chero munosunama. Ndazorigona zita rako naye. Hi mama, looking good. Thank you so much. You've made my day, eh? Precious Shangwa adzoka zvakare. Chaizvo hanzi uyai kana ari kukoka vamwe kuti ngatidzidzei. Kudzidza pamwe chete kwakanaka, kunotibatsira. Mwari vakatipa kare rudo rwechokwadi. Isusu zvino zviri kwatiri kuti torunangisa kupi, torushandisa sei, asi ngatirupakurei parunokodzera. Ngatiregei kusvaidza, ngatiregei kujaidza, ngatidei nerudo rwekuti munhu anogona kumira netsoka dzake. Ndo mashoko angu andoda kupedzisira. Kana tadanana murudo rwechokwadi, tasimbaradzana mumabasa atinoita, tinogona kuenderera noupenyu, tinogona kupanana mazano, tinogona kunzwirana. Asi munoziva kana takuita tichitaurirana, tichiita nyaya dzedu idzi, chiringazuva chiya chinoramba chichikwikwidzana nesu. Ndine urombo chiringazuva chiya chabva chatsoka chikakwata. Asi ndisati ndapedza, regai ndipe zvakare kutenda kwakaperera kune dande mutande. Shamwari dzedu dzedande mutande idzodzo ndo dzinosimbaradza Chisamba. Tinogona tichitaurirana masaisai pamusoro pedande mutande. Zvakadi kusangana zvakare svondo rinouya panguva imwe chete, tine imwe dzidziso. Ini ndiri kudzidza zvakawanda kubva kwamuri, mufunge zvamunotumira izvozvi zvinopinda musoro mangu. Ndinovimbawo kuti zvandiri kutumirawo zvinopinda musoro menyu. Ngatisanganei zvakare. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba.